aiwa nomudzidzisa kuti aiwa zvatusangana zvendi zvechokwadi basa iri pamwe pacho imwe inenge iri mhepo inenge ichikutendera pamwe pacho unenge uchizvida basa rorwadza iri rorwadza haungakurudzire mumwe munhu kuti uya aiwa anongouya wega zvona zvorwadza bozi papo ndiri kudhensa munhu anotondifarira ndichitamba ndiri papapo ndaburukapo munhu anenge akutsomana nini hapana pandichamusiya mari futi. Okay, saka kuti papa paunenge uchitamba une business mind mukati saka paunosebera kumberi kuya unombonova wainira baba mudzimba vachizonya kuti touchline ndezvekuti bata zvakanaka nababa kuti baba akabva kubasa akaneta wakutomushauta wakuti inini ndakatitambire dhedhe pinda mba ndotokumira bhutsu ndautisa mvura kana kugatsika dishapo ndautomugezesa ndatomubatawo zvichi zvakanaka ndoda kudya ndoda chakati nditorero chakati yoti munonetsei muchichiwo kusumuka kuenda unotizwa uya kuseksi weka kwandiri ndokubata zvakanaka. Tinokutendai zvikuru pano paSly Media TV nekuramba muri imwachete uye tiri kukura vachangouya chirongwa chinechi chinonzi Bishu Lifestyle uye ndinonzi Mukoma Sly ndiri kureva vachangotanga kusubscribe handitika aiwa panapa tine mavideos anodarika 7000 chinopera mabundles kwete nyaya tinadzo dzakasiyana siyana tinopinda maprisons tichitaura nemainmates imomo tinotaura zvekare nevasikana vanotengesa bonde vanondochirangwa chatoda kupinda machiri iye zvinezvi tinotapa nhau dzakasiyana siyana dzinoitika mumativi mana amugere nekudaro kana pane zvinenge zvaitika kwamuri zvinotyisa zvinoyera nezvinoshamisa makasunungukawo zvekare kuti rovera namba runhare panhamba dziri pascreen idzodzo kuti tigouya ikoko tichisotapa nhau dzinenge dzaitika kwamuri ati hatigoni kungouya musina kutizivisa kuti aiwa Mukoma Sly kune nyaya iriko yakadai aiwa tiudzeika timhanye nekuti zvinoyera nezvinotyisa nezvinoshamisa vanhu vakawanda vada kuzviziva kuti ndezvipi zvamasangana nazvo kunharaunda dzamugera handitika tinoitawo zvekare matare nanasekuru nanamadzibaba vanobatsira vanhu vakasiyana siyana vanenge vachisangana nematambudziko kana neurwere hwakasiyana siyana ndozvimwe zvezvimwe zvirongwa zvamunosangana nazvo pano paSly Media TV. Chimwe chirongwa chatiri kutanga chirongwa chatiri kuda kutaura nemasingle ladies masingle mothers vakachengeta vana vavo kusvika vakura vaenda kuuniversity iye zvinezvi vava kutozviitirawo zvimwe zvinhu asi vakarerwa nemudzimai akafirwa nemurume kana kuti akatizwa nemurume akarambwa nemurume ambobatwa rafu ane history inosuwisa. Tinoda kuti upenyu hwenyu huve testimony kune vamwe vanhu nekuda kuti tinoda kutaura nemadzimai masingle mothers auye kuno kuSly Media TV studios edu. We now have new studios here in Harare where we are broadcasting from to all the corners of the world. Nekudaro tibate panhamba dziri pascreen idzodzo. Chirongwa chinechi Bishu Lifestyle tinotaura zvinonyadzisira tichitaura nevasikana vanotengesa bonde vanodaidzwa kunzi masex workers vanoshandira kavari patouchline tichikurukura pachirongwa chinechi tinotaura zvinonyadzisira kuti we go deeper kuitira kuti zvatinenge tichida kuti tizive kuti patanatsoziva nemazvo nekudaro unopedzisira pamwe watodzidza zvimwe zvawakanga usingazive pano pachirongwa. Kune ava vanoti hapana chatinodzidza pachirongwa ichi muri kupromota chifambi aiwa ndimiwo zvenyu nekuti tiri kubatsirika kune vamwe. Ukaona zvirongwa pano paSly Media TV zvichiita thousands of views zviri kureva kuti zvine following kune vanhu vari kuda kunzwa chirongwa ichocho kwete nekungoti chinongovakurudzira chete. Iye zvinezvi hapana chinhu chinombodzi kukurudzira munhu nekuti ukarauta inonzi pornography yakazara pamaintaneti pese apa isarudzo yako iwo kuti uda kuona izvi zvausida kuona uye chirongwa chinechi hachizi chechitendero. This is not a Christian program. Hatitaure nyaya dzekuparidza mavhesi panapa munogona kuzviwana kune zvimwe zvirongwa. Nekudaro regerai kuda kuchinjisa chirongwa chinechi kuti chive a Christian program kana kuti ive Bible study online. It's not, definitely it's not, and it will never be. Asi pane zvatinodzidza imo muno vanhu vozochiuya kuBible study ikoko mushure mekunge tambopfuura nepanapa pachirongwa. Tinodaro madzidza uye muchadzidza pachirongwa chanhasi. Reka ndichingamidze mwanasikana wandiri kutaura naye pachirongwa nhasi uno atinaye kuno kumastudios edu eSly Media TV. Muri sei?
Mushemuri sei mukoma kunaka kani vedu we. Kuri sei kwamunogara? Kwatogara kuri right. Mari iri kubatika ipachachi? Ndizvozvo. Ndizvozvo? Hakuna mari yakati? Hakuna mari yakati. Asi yaimbobatika here? Yaimbobatika. Shuwa? Zvekutoti waigona kutoitawo musoro? Kutomboitawo musoro ezvinezvi panguva yaibatika makamboitawo musoro? Ndizvozvo. Ndizvozvo. Zita rebasa munonzani? Lorraine Chazingo. Lorraine, taurai makatarisa kuno kwandiri. Munonyara here? Hakana tinyari. Lorraine ndorenyu chari kana kuti ndore basa? Ndo rangu chairo rikuberekwa naro chero pabasa ndorandoshedziwa naro. Pabirth ndoriripo paikokeshi ndoriripo. Aiwa vazhinji vandosangana navo vanowanzoti aiwa rangu ndiriri asi kubasa ndine rakati. Asi raunongozvipawo rimwewo zvaro asi rekubasa kunze kwerawakapiwa nevabereki vako rimwe raunozvipa nderekuti? Ndisati ndatombozvipa kana kudaro. Alright. Une makore mangana kuberekwa? 29 years. 29. Wambe kwakaroorwa here? Wakagara nguva yakadii mumba? 9 years. 9 years. Mune vana vangani? 1. Mune 1. Nemurume wamakagara naye pa9 years izvozvo? Alright. Chakazoita kuti muzobuda mumba ende yakapera riini chi? Mumba murume akafa, akaita accident ubva afa. 2015. 2015? Shame, nematambudziko. Ndo pandakauya tauya muno muHarare pandatanga kuitawo basa rausgiro kuMbaro National. Ndangoona shamwari yangu pati unopiwa $30 zera rako nezvauri. Aiwa atiite so pandatanga kuitawo zvitouchline kubva 2017 kusvika izvinezvi. Okay. Saka zvikona kuti 2017 iye zvinezvi 8 years urimo imomo. Zviri kunakidza here Lorraine? Zvitondinakidzawo ini. Okay. Saka ngatitaurei pawakanga uri house girl. Pfungwa dzakauya sei dzekuti unoita house girl? Ndaiva ndiri kumusha saka ndaiona kutambura kwandaita zvasingaite nemwana kuti ndasingakwanisa kuchengeta mwana ndiri ndega pasina zvandiri kuita. Ndo pandakauya kuhouse girl. Shamwari yangu bati aiwa hazvisi. Baba vashaya, baba vemurume wako iwo, baba vemwana wako pavakashaya, hakuna hama here dzakakuda kuita chip in kuti mugone kukubatsira kurera mwana? Ndakabhuya toriwo ndakafirwawo namaiwo ndichiriwo tichi mudiki. Saka ndakaenda unogarawo pamba pana baba nemukadzi wavo tasinganzwanani. Vanove amainini? Kana muchina mamusinganzwanani wairamba kuita basa? Aiwa, kwete kuti kuramba kuita basa. Ivo havana mwana nababa vangu. Isusu tiri 13 ana mwedu 5. Baba vangu waidhiraivha matraki. Saka vaiti vana vavo havasiwana baba vangu. Ndo vainzi vaita zvakanaka ini takadai anofonera baba vari kubasa waita chakati. Waita chakati. Saka baba ibva ipapo kanga sogara nemhuri yangu vachirera vane mukadzi wavasi wavo. Saka ndakuona kuti tongoramba tichinetsana nechinhu wanege ndiende kuhouse girl. Mwana wari muno muHarare ari kuMbaro. Ari kuhama dzababa wake. Ari kuhama dzababa wake. Alright. Apa namaini napa maikwesherana? Namaini havasi right handed? Havasi right. Zvimwe utsinye wakaita ndokuti? Utsinye ndongoti inini kana ndakaita chakanaka chese chakashata kuti ndingonzi nababa wangu ndakashata vaida kugara nevana vavo vasiri vana vababa vangu. Saka isusu tungori takashata tungori muno mufuti muno muHarare but ndakakwanisa kuita 6 week handini chete. Vamwe wane zvokuitawo vane varume. Amainini vakauya nevana vavo pana baba vako asi ivo nababa vana kuzoita vana. Saka zvavaitora sarudzo yekuchengeta vavo vana. Imimi vababa ava vanova ndo vari kuteerera rendi pamba ipapo munzi moiswa kusaiti. Zvakakubowa zvakati? Zvakandibhowawo kuti ndongoramba chingonzi ndotadza ndakaita chakanaka ndatadza chakashata ndatadza. Saka kuti ndizvishandire sezvandirongoitawo zvitongondinakidza pano kuswera ndichinetsana navo.
Alright. Akakutsvagira basa rehouse girl ndiani? Handa pana mai vaitotengesawo hembe vanogara vachitungisa pauya tindotsvaga musikana wechivo basa mandati handoda mandauya tobva waendayo. House girl wakagara kunguva yakadini? Ndangoshanda 4 months. 4 months chete? Ndipo wakabva wavhurirwa newe? Vandasanganawo neshamwari yangu kumbari asoso patsanangudza haiwa hazviite yakuno vandatoya kuno kuEpweti ndakatotangira kuno kuEpweti. Ushamwari hwakatangira kumbare rine musikana uyu kana kuti makagara muchizi? Zvakabva kumusha ndobva masangana futi kuno makutown manje mavasikana vemutown havasi vasikana vekundove makurukwa mumasaluni hamucharukwe pasi pemuti ukati shamwari iye akanga ariwo sex worker anga ane nguva yakadii paakazokuti kodeni? Handizivi posi mukuru kwandiri, handizivi posi yakangotanga ufuta akauya ari house girl basi tangokuita. Pane paungochiri house girl tisatenda kunyaya yesex worker tingati vamwe vanogara vachikomborena kuti vanhu havagoni kubata house girl. Iwo tingati wakabatwa here rafu pawanga uri pamba ipapo kunze kwe$30 yawaipuwa? Gona hanzina rafu hauna rafu yawakapuwa. Pawanga uri panguva yawanga uri house girl wabva kumusha iwewe zvakaoma zvakadii kuti uve house girl mutown kumusha pamwe tine tichodzira mumba nendove kuno kwakuda kuiswa cobra nepavheranda nemajoti akuitwa pai wakusuka matoilet kumusha pamwe taenda kutoilet yepanze kana musango zvakaoma zvakadii? Aiwa zvehouse zvanga zvitori right. Ndangosvika ungodzidziswa one day pasapa ndobvira ndanesana navo vakatorwadziwa itondiona semwana wavo mai vayo vakatorwadziwa kana izvezvi vakatondiona toro tisadaro siyana nazvo zvauri sei zvauri kuita dzoka kuti sei handobvira ndambonetsana navo kana kuita sei. Asi iwo hazvina kana even kana kukunetsa hazvina kana kumbondinetsa kana izvezvi kana kutoenda futi kwahouse girl koko ndoenda ndogona hazvitondinetsa. Right. Ndobva musikana wauya nyaya iyi akaitanga ndiani? Ndiwe here wakatanga kuti basa riri kurema mari yandiri kutambira ishoma kana kuti shamwari yako ndiyo yakaitanga? Ndiyo akatanga kutaura kuti mari yakuningirikina yaupiwa ishoma handi toende kumba ndofunga akatonditora futi yanga iri weekend yanga iri Sunday vatatoenda kumba kwake yanga iri wangori off vandatongowafuna ndaona sisi wangu vatauti hanzi kwarwara pataenda vandati handichadzoka kuzotora ichi hembe vandazongodzokera unotora ichi hembe uku basi ndikutoona shuwa mari $30 iyo ndofunga ndakaibatawo 3 days semunhu chakutose changotanga. Hatichipinda ipapo saka iwo waapo manje paipai handitika first day akudza kuti ndo nyaya iripo iwo wakazvitora sei semunhu akabvenga akaroorwa nditi wakunzi chienda unoita basa rechipfambi uende kutouchline paakatanga kusuggesta nyaya wakazvitora sei? Zvakada kungondinetsawo pandakangoona kuti ndio zviripo wose pekutanga pachipapo pandakaenda nini patakazoenda kechitumu wangu yakauya nemari yakaita sei yakawanda saka kuti ndichidzokera uko ndakaona netsa pandazodzokera pandaonawo mari yeya ndakuibata zve3 days mari yeya ndoora mandatongoona kuti mandaona kuti iri basa ritori right. Alright. First day wasvika first catch yako titaurire experience yacho wanga wadzidziswa here kuti unoti zvakati? Ndatobva kumba ndatodzidziswa kutobatirwa kondomu rekubva ruri unodai. Mandatosvikawo zvatakaita kusvika munhu akasvika akandibvunzawo short time mari vandataura yanga iri mari mazuva pamakatangira kumbari $2 $2 vataenda vatotenda murumu vandatopfekedzawo munhu handakuzviratidzawo kuti ndichaita sei munhu chirutanga pananguchangamuka vandatopfekedza munhu zvakuto hazvina kumbonditorera kunetsa stereki hazvina. Matanga basa riya musi iwoyo wekutanga wakaita mari? Nenge $12. Angari mashort time again? Angari mashort time. Hapana uzobuda naiti ipapo? Hapana. Alright. Saka wabata $12 iwo wakambenga uchitambira 30 pane ka difference kwe $22 wakaita mari iyo wakaita musoro naye $12 ini ndopandakabatanidza kuti inini ndikwanise kuenda unotora hembe dzangu kupi
ukubasa kwanga ndi vandadzoka ndofunga ndakugara naye dzinge 4 days ndatotsvaga mari yangu ichi yerendi nekutotengawo rimwe gumbezi rimwe ndandinaro ndakutoita watopinda muindustry. Alright. Hazvina kukutyisa here pafirst day apa nevarume 6 ava iwo wanga wajaira wanga wakaroorwa handiti wanga uchirohwa bonde ne1 tsvimbo yanga iri imwe chete apa tsvimbo dzazokurohwa dziri 6 one day? Zvinombonyanyonzondityisa posi ndandatozvudzwa kudhara nemumwe wangu kuti ndiona kubasa kwauri wona mari yandikuita se yandiri kuenda ndichitsvaga chichi. Saka mari ndo yakakupa ushingi kuti mari ndiyakatondipa ushingi nokuti inini nemari yandaipiwa nemurungu nemari yandakubata everyday azvi after 3 days ongoona $30 yanga yabatika. Paunyunyu ipapa kunyange wakambenge watipirwa pane here zvaunoti mazuva iwaya ekutanga pa3 days ipapa wakasangana nazvo zvinosanganisira kana kuputikirwa nekondomu kana kuti mwari kundiroda nyoro kana ndaisangana nawo ndakatosangana nawo kuti uchiri wechidiki bhozi ipapo ndanchiri mudiki autaura hayo shayo zvauri kuita hazvisiri izvo toda kuti uite se da kuroora handetosangana nawo everyday ndofunga svika namanje unongosangana naye haasiya zvauri kuita zvinombokufita da kugara newe da kuita sei. Asi hapana here nyaya yekuputikirwa nekondomu? Kuputika makondomu anotoputika gara anotoputika. Saka pawakazenge wakugara wega apa iwo watanga nemba yako wane blanketi rako kuita mablanketi maviri zvakakufadza here? Zvakangondifadzawo panguva bhozi mejenzo zvakufanira papapa pacho ipapo mumba mangu ukatosvika utotsvaga hembe yemurume uta sei unotoitsvaga ukaishaya ndemangu ndega ndakazotenga ndokutanga kwacho kwandakaita basa. Iyi ndo izvezvi wazadzazadzawo wachinja futi pekugara uchiri kugara pawaigara paipai? Aiwa tikatosiyana nako. Wapamwe manje? Pane situation here kuti wakambosangana kana kuti wakamborumwa nesiki? Siki yesho yakatombondiruma. Yanga ichirwadza zvakadiwi? Yanga iri ipi type ipi? Anti-drop. Yakandirwadza ka1 2021. Chakaita kuti uzobatwa nedrop chi? Ndakaputikirwa nekondomu. Munhu wacho airamba achiita sei achingouya pese paarara neni but takazopesa takutakakwirira ndikakudanana patatozoenda tese kuchipatara patatorapa. Iwo kana waishandisa kondomu mazoesa iyo aishandisa kondomu saka siki makaifunga kuti yakabva? Ndiyaiputitsa aitoputitsa nokuda iye ndiakatouya nayo bhozi iye patakatozoenda norapwa akateswa akaona hanzi syphilis chichi muropa rake. Kurati pamakaputikirwa havana kungonoti waputikirwa nekondomu chete vongokupa kana kuti mapiritsi iwo ekuti kana morning after vakatozokutesta ipapo? Ukatoenda kune chipatara chedu masista kumbari. Chipatara chinonzi chii? Chekumbari kuchimasisters icho chinonzi chii? Sesha. Ndobva masvika? Vanoswikoita sei? Ndakatanga kuenda vachitsvaga munhu wacho unomuziva vandati ndomuziva mutsvage patamutsvaga sezvo munhu taitofonerana tichiwirirana patamudza patatoenda ini yangu ndakatestwa pandashaka ini yangu yange ingori yedrop kubva ipapo 2021 handobvira kubva ipapo handisati ndarwara nesiki ndarapwa ipapo. Uri kungosangana nevari honest here vanongoti aiwa kana tati kondomu? Kondomu. Saka kuti makore ako ati amangani manje uri 29 tiri kwanisa musi wa18 August. Aiwa uri mubasa iro amangani? 8 years. Right. Pa8 years ipapa une imwe situation here wakambosangana nayo unoti izuva iri handiri kanganwe rawakasangana kana kuti nenjodzi yaida kutora upenyu hwako? Handisati. Hausati? Inga une lucky zvako? Handisati. Alright. Pabasa irori vamwe vanotivo zvekare kune vamwe varume vakasenga kuti vane hombe
wakambosangana nayo here imwe yakakurwadza kana kuti yakunakira zero? Togara tichosangana nadzo hombe type netype basa redu wakasangana yanga yakakura zvakadii? aiwa yanga iri hombe zvokusvika papi? ai hombe wototi wachobatira kubatira kuti asapfekere ese mukati kubatira kunze moyo batira kujengero tangu isapfurire ako ikapfurira zvine basa randapisa mari unozogona kutobhadhara mari inodarika yakupa iwe kuchipatara ko watokuwadziwa kana kutorara futi mazuva usingabudi. Dziri dangerous futi? Hadzitori dangerous, zvoda zvitori normal. Alright. Kana uchiri mumba zviya zvanditi iwe wanga une murume wako mumwe chete, uchiri mumba munenge muchiita bonde nenzira dzakasiyana siyana, tingati pane here zvaunozoona kuti wawo sex worker wakazoona kuti sex chaicha inoitwa so, kana kuti wakagara zvako iwe uchitongoziva kuti aiwa bonde kana chiri chikapa chinorohwa so? Bonde rejero kuti zvangofanana nepapa ndiri sex worker ndosangana nevanhu vakasiyana siyana, chandoda chi mari. Ndogona kusangana nemunhu ndogona kutorara naye hapana handitotuni, chandoda ichi imari, but pane munhu wako unowirirana naye kuti anotouya everyday aiwa unotunda muchitowirirana bosi zvine zvakutoona kuti ange mutotoita love. Saka ipapa pane waoko iwo wanozokutundisa iwe, ndizvipi zvamunoita zvamusingaite kana muri kusex worker pari pabonde pacho? Zvangofanana nemurume, zvangofanana kuti inini tikuya short time nyangwe wochiwe night ndogona kungobvisa uku ndongorara takatopfeka, uyu wako mutokumura totamba toita zvese zvaunoda, but ndizvipi zvamunee muchiita? Ndinoti vamwe vazive kana kuti ndiri kunzwa kuti kuna vamwe vanhu vari mudzimba vamuka but nyaya yeromenzi havaizivi. Aiwa munenge muchibatana makisi muchitana sei, wagadzikwa pamasumudzana maita sei, muchidyisana pamugona kuti kutobva wokutauni unoda kuvigirwe titambe tichitange tichitana sei tichidyisana chichi. Ipa kudyisana ipapa murumbodyikana naye wakambodyiwa here? Asati unonyepa wachinja ko iwo kuti musangane nemunhu anotiwo ndoda blowjob? Handisati. Usati musangana nanoda blowjob? Panguva yemakore esa chakuti handisati. Alright. Asi ko ukasangana naye akati ndoda kukupa mari $100 ndoda kuti wo blowjob? Handisati, handitombozvida bosi nditori neshamwari yangu muromo wako haupori. Nema? Akaita sei? Unongosvuka kuti zvironda nzaidya izvozvi, iye anzaidya angasingagedze dzevanhu vatema adya dzemachina, ndemachina hameno kwavaiendawo kwavaienda chidya, saka muromo wakaitopori atoripo tatotangosangana imomo anototaura kuti hazviiti, saka ina handitodaka nyange muchina nyange munhu tema bosi muromo haupori. Apo ndounochisa sasa? Kana munhu wachanga kude muromo wakadyika hazvinisingaiti. Saka kunoti une urwere kuzasi kwenu? Utoriko uriko pane nyaya tiri kudzidza zvakawanda. Muri mubasa iroriri mazuva anaya ndiri kunzwa kuti vanhu vari kupinda muchisex worker vari kuenda vachiwanda. Competition yakawanda zvakadii? Yakawanda. Unodzokera kumba usina kubata $2 mumwe munhu anotogona kutodzokera asi totorina kubata kana $1 chero kana mbunzi yese kumira mubva usvika kunze kuchene usina mbunzi yese usina kana mari tomuka ukatoomerwa futi usina kana chingwa kana muriwo. Zviriko bosi vana vadiki vari topinda nguva isi totokurawo takatopindawo tiri vadiki totokurawo. Saka vana vadiki vantu vanenge vakumhanyirwawo. Kuima hakunawo here vana vadiki vanoti isusu futi taita se Lorraine ndakufarira but ari muwe chidiki kwauriwo? Variko
saka 50-50 imwe vakomana vechidiki avasikana vachitorawo maregula enye mazvese zviriko zvese kubasa but zvinoenderana kune class kuno udiki kumabasa kwedu kuno kuzvibata pamune muchiita basa irori munombosangana here nemasituation aya yekuti watorwa waenda kumba ndiri but munhu iyaya haasi kuda kukwira ada kungoita sei ari kukupa hake mari but ukuitisa zvimwe zvinhu munosangana naye pane zvakambosangana nazvo wakaitiswa chiyo inini haina nguva yasandasangana nazvo but ndinzwa mafriends angu achitaura ndaenda inini munhu atoroti handisuda kukwirana newe ndoda kusvika nditunde iri mukano kana kuti nditunde uchiita sei uchidai ndaitiwa rafu ndaitiwa rafu handiendi kumba kwemunhu kuti munhu anenge atotorwa unzi tsvaga munhu anorara mumba mako ini ndoenda nekupi kumba kwangu okay pako iwe wakambosangana nezvekuti mumwe munhu anoita zvemushonga anokutora iwe sasex worker but wasvika kumba unoziva kuti zvawakuitiswa panapa zvinoenderana nokuti nofunga munhu anoshandisa mishonga haasati ndasanganisa nazvo asi vamwe vako vakambosangana nazvo haasati ndanzwa hausati wazvinzwa alright mubasa irori wakamborohwa here rimwe bonde so iri short time but ndobva wanakirwa zvokuti kana kutunda wakatunda haasati ndasanganisa nazvo hausati alright asi kune pamune muchiita basa irori pane here pamwe paunoti wewe but uyu akangondinakira pashort time iyoyo ndakatapirirwa nebonde azvo zvinotoitika kwati unoti uyu munhu utowirirana naye ndo paunotunda izvo unosangana nazvo saka kana unobva watora namba here naye Lorraine namba munhu iwo ndonotokumbirwa namba kwete kuti iwo ndini ndokumbirwa ndokumbirwa namba akoyo kana wanakirwa namukoma Sly uchida kuti uzovatsvaga mumusi paunenge uda kuziva kuti vakudzokorore hazvina basa here zvina basa tokumbira kuti ndotomirirawo kukumbirwawo chii chaunoita iwe sasex worker chinoita kuti kana auya kana kuti kumba kwako uri waenda naye kuloji waenda naye kumba kwake kuti anakirwe zvokuti akazokuona akasvika patouchline asi kutanga kuziona kuti inini Lorraine ndoda kuti handipamhidze zvaakamboita last time ndezvipi zvaunoita iwe kuti murume anzwe kuda kudzoka futi pabonde ipapo pabonde aichikapa chozvate plus ini ndiri dancers iwona nema ipapa ndiri dancer une gurupu rako here kana kuti une toita zvokuhaiwa ndeshamwari yangu anzirwa rashi totamba toita zvokuhaiwa tiri 6 tine 3 vakomana ne3 vasikana chamune muchitamba mune mutamba vamwe kune Jerusalema vamwe muchongoyo iye munotamba totamba sungura umutamba sungura kuti ipapa unotsika borodhoro zvakaiva singaiti nemagaro ese achirova wakazvidzidzira kupi izvozvo tangosvikawo kwedu vanhu vachitambawo patatotanga kujoina patauya tichiseshena tichiita sezvikata tichitamba sepapana titori neshoma simunhu kuma4 then ikoko munobhadharwa futi tinobhadharwa nemuridzi webhawa ndianotibhadhara samari yaunoda ndeipiwo yekudhensa yekuve dhensa kana kuti yekuve sex worker patotambira dzese bozi papo ndiri kudhensa munhu anotondifarira ndichitamba ndiri papapo ndaburukapo munhu anenge akutsomana neni hapana pandichamusiya mari futi okay saka kuti papai paunenge uchitamba unenge uchitotamba une business mind mukati saka paunosebera kumberi kuya unombonova wainira izvinhu zvamunotodzidzisana here kana kuti zvinozongouya kana kuti pfungwa yako bedze kuti ndiraure vanhu parapa handisida kuenda kumba ndine mari mbiri yekudhenza neyekukecha munhu
unozvifunga wega kuti munotipana? Ndinozvifunga wega kuti apa ndakatodai so uyu akanyanya kutonditarisa ndiri pastage uyu akatonyanya kutonditarisa handoenda naye chete kumba kwangu. Pamene muri pastage pai mune muchitiita kunge musiri kuona? Site ndichitoona. Iyo yekudhensa imani nguva yakadi muri mugrupu iro? Ndane 3 years. 3 years. Makangobatana muri 6 kudaro? Hapana ati abuda? Pane vamwe vanombobuda vedzoka kana ininiwo ndakaendawo takatawo pane pamwe patitowo crash maDancing group. Dancing group vanenge vachidawo turi kudawo kwedu tipowo phone number vachienda kwavanoenda votifonera uyai tiendi tingoenda zvangofanana naapama ndo vamwe vandowanzofamba nawo. Apa munomboita maclash iwayo kamumbotidaidza imwe yamakamboita yanga ine magroups akawanda yanga ine magroups akawanda zvakadii? Mazuva ano pandakatanga kupinda mazuva ano hapana ungohaiwa tongoenda titega kune kusitori navamwe ngoenda titega but kare pataimboenda chimwe kana kumamisha kune kutori nemamwe but apa izvi mune muchitamba secompetition here kana kuti kungosanganawo semagroup? Inenge iri competition kuti munenge muchinzi Sunday yega yega kana kuti Saturday yega yega tichikudai panapa. Munogona kutorawo magroup muri 4 inenge yagona kutamba vanhu vanenge vachikuona ipapa kuti iri group riri rogona kutamba ndi munenge maona pamwe inenge iri Sunday yega yega munenge muchiziva kuti mune show ikoko ikoko ndozvataita but zvine zvinhu zvakatooma ukatoriona group racho timatoshedzwawo kuti uyai zvinenge zvakatooma. Apa tikadzokera kunyaya yekutamba iyo wakaitanga uchiri kumusha here kana kuti wakazozvidzidzira ndatozvidzidzira ndiri muno muno? Hazvina kukunetsa here because bhurodhi rinodaka munhu ari soft? Hazvina kumbonyanya kundinetsa. Hazviri kutamba zvakagara zviri mumauri? Ndofunga zvakagara posti totambo chiti kumusha ikoko. Saka zvechihodha zviya zviya waisumudza bese. Alright. Kuchikoro wanga wasvika palevel ipiwo? Form 2. Wakasvika form 2. Chakaita kuti usei chikoro paform 2 chini? Ndandafiri kuona amai zvokugara namai vasiri vako baba tasingagari nawo wakangonzi ndaramba kutumwa waita seko hatikupe mabhuku saka wabhana kuchikoro kwandaenda ndisina bhuku kana kuenda kuchikoro nchibva kumba ndakatsamwa chienda kuchikoro saka ndangoti regai ndingoita se ndingogara. Alright, ndonyaya imwe chete yanga uchitaura tichitanga chirongwa chacho. Alright, hesh iwo ungade kuti kumwana wako izvi zvakura zvakadii? Ane 9 years. Ungade kuti mwana wako agumire chikoro panzira here? Hazviti. Sei uchida? Handitombodi because inini dai ndakatoendawo kuchikoro ndingadai ndisingamboitiwo izvi zveutouchline kana ndisingakumboenda hoskiro ndingadaiwo pamwe ndichingomanikidzirawo pamwe saka ndotoda kuti mwana wangu aite sei aende kuchikoro. Saka zvakaoma zvakadii iwo wane mwana murume wako hapo mwana uyo akukura futi asina vabereki vese handitika and then iwo futi wakakura usina vabereki vese panguva imwe chete kuti amai vanga vasipo handiti vatorwa nenguva yamwari. Zvakaoma zvakadii kuti mwanasikana akure pasina mubereki wake kana amai vake? Izvo ndizvo zvatakutogadzirisa. Zvamaugadzirisa? Kuti mwana ave akuru achiziva kuti amai apa. Zvakakukanganisa zvakadii paka mama wako pavanga vasisipo zvausingakanganwe nanasi? Izvo zvokubatawo nhapo ndingadai nditori pambi kudai because baba vangu namanje mari yavo vachiri ngori nayo inyaya yekungofirwawo namai. Amai varipo havatidisi ndosaka takangoti regai tivasiyewo nemadzimai avo vangogarawo nemadzimai avo tichitawo zvangu zvinoita sei zvandiri kuita. Kuri kunzi waona mumwe munhu ari kuti ini ndakufarira Lorraine ndoda kuti uite mukadzi wangu tigare tese background yako yandirwadza unozvigamuchira here izvo? Hazvienderana kuti iwo iye anozvigamuchirawo kuti inini ndambowa ndiri 6 week kuti hawo uye kuti une mwana futi achiri kuda kuchengetwa.
asi apa mwana tinogona kumubvisa hedu apa nekuti ari kuchengetwa newe kwababa vake vari kumuchengeta ake zvakanaka anofara unotenda ikoko here uchinomuona ndotenda iwe uchimbomutorawo achimboyachionawo dzimwe hama dzekwako wewe okay munhu kana usina chikoro ndezvipi zvinhu zvaunoshoterwa nazvo muupenyu? Hauna kuenda kuchikoro, hauzi graduate, hauna kupedza, hauna kosi. Ndezvipi zvaunoshoterwa nazvo kana zvinokushotera iwo? Zvondishotera pane mabusiness asingatodiwo iwo nhengereke zvinoda isusu tisina kuenda kuchikoro. Kwezida business orida vanhu vakaenda kuchikoro, ndotodawo munhu ndipo business remunhu asina kunyatsoita sei kuenda kuchikoro kunoti handigoni kunyora kuerenga kuti ndogona pati kuziviswawo malevel mamwe okay pakugara kwese kwauri kuita ipapa pawakanga uchiita basa pauri kuita basa iri pamakore esaya hapana munhu here awakachivana naye kuti maigona kutotanga futi imba mese asi ari willing kuti achengete mwana wako futi kana kuchengeta iwo wega asi muchigarisana mumba imo? Varipo but haatozopedzisira tazokonana pekutanga ndingagona chita sei achikuda pekupedzisira uzoona hapasisina utonzwa kuti adzokerewo futi kubhawa aona umwe kubhawa iwe atombokusisa kubhawa kwega uchaendi wagara waita sei wozonzwa futi adzokera ane mumwe futi uchi kubhawa. Varume vakadaro munotiona sei? Isu tinofarira kudzokera iko kuti inotora kubhawa tombogara naye tozidai? Ipapo ndopatozoti aiwa bhita ndongoramba ndichingoita zvandonge chingoita izvo zvinongosiyana nezvokuroorwa pozi panenge pasina pokuti iwo wandigarisa kumba pamwe pacho wandipa mari pamwe hauchandipa mari saka pane pasisa pamwe hauchabhadhari rendi wakubhadhara futi mumwe wauona futi kubhawa ikoko saka bhita kungoramba ndiri kubhawa ikoko. Munombosvika here nguva yekuti mumborova kana mbanje zviya zvekuti toda kuti ndishingise mabasa avo kwezi ndinonzwa kuti usiku hauzokutamba nawo? Madrugs angu mabhiasi kuti madrugs madrugs kana mogochi zvisahandi manje ukanowawo hauzodhakwa here zvokutadza kuchipfekedza munhu zvawakadzidziswa neshamwari yako yekuti kondomu rinopfekedzwa munhu wadhakwa manje wobva watanga kukangarwa kuti rova yakadaro hakana hauzodha kusvika papoindi yakadaro. Pamashort time ipapa wakambonakirwa nemumwe wakazongoramba uchiti ipapo ramba wakabata ipapo hausumuke feeling kusvika ipapo nemashort time? So business raunofungidzira iwo muupenyu hwako kuti ukaona mari unogona kuita nderipi kana kuti ndeapi haune shungu nawewo? Hakudiwo mabhero angu uchitengesa business raunoshungu narero. Saka iwo wega pakusenza kwawo sekwauri kuita uchiita basa rako rekutengesa bonde iroro haisi kukwana here mari yekuti unotanga kuhodha bhero rako rekutanga uchengeta mari yacho ubva usitenga rimwe atu a3 uchingodaro? Iri kukwana but pane vamwe vatuchengetawo inokwana but ndine vamwewo vandiri kutochengetawo hanzvadzi yanguwo yandiri kuchengeta but handichengete ndichigara nayo iri kumusha saka paunobatanidza vaita problem kwaita sei because tiri vanhu takamhanyiswa pamba isu takasiyirawo baba pamba pavo nemhuri yavo yemukadzi wavo isusu saka tiri kuchengeta nawo. Saka ndakabatanidza paunobatanidza paipa unonzwa kunokwaita zvakati kunokwaita zvakati saka achiri kuenda kuchikoro? Achiri kuenda kuchikoro here? Aiwa haasikuenda akura zvakadii? Ane muna 2001 2002 kusvika izvi muna 2025 ane 23 ko? 23. Kwaasi kuzvishandirawo here? Anomboendawo but mari dzacho mhezuva dzokumusha unorwadzawo nemwana wamai vako kuti ungomusiyawo isi takafirwa ungomusiya because mangwana pamwe inini mari yandiri kumupawo iye achazvisumudzawo ndisumudzirawo ndotosiyawo futi zvandoita zvandiri kuita sepapa pane katakishopu kumusha ndini ndakatokaita se
iya mhino zvaanotomboita usemukomana wombobhurukotero zvakadai ini ndakabatanidzawo ndita se ndomupawo bhozi ndichitonawo bhozi ndiye mukomana wani ndichionawo ndiwo baba wacho vangu varipo ndofanira kutomitirawo madana. Alright, hatidzokerei panyaya yemumba mawakambengeuro. Nyaya yechikapa wakaidzidza uchiri mumba here kana kuti wakaidzidza watosex worker? Ataidzidza chiri mudiki. Chiri mudiki? Zviri kuenda kuchinamwari? Mune muchidzidziswa kuti chiko kuchinamwari kokuya? Iwe muchidzidziswa kazvemumba izvozvo. Kuita munhu unoita sei? Tidzidziswa kaisa hatina kupfuura neko. Chinamwari chinoitwa nevarudzi vapi? Rudzi rupi runoita chinamwari? Sitiri Machawa. Muri Machawa. Machawa ndanoita chinamwari? Chero mazano zvingotiwa chero. Zvangotiwa chero. Kare ndopa zvaiyera zvinoitwa isusu futi takatongosvikawo chero. Tangoiswa chero. Saka ndiudze pamune muchitrainwa kuti because zvimwe zvaizva madzidziswa kuisa hatitomboziva kati ichingofamba ichingoti zvinhu zvese board all right. Zvimwe zvamunonyanyodzidza ikoko kunze kwechikapa ndezvichi? Kubata murume zvakanaka. Kubata murume zvakanaka kuita sekudai so? Kuti aiwa murume kuti kana abva kubasawo pamwe unomubvisawo bhutsu womubvisawo hembe baba ndesambura kugeza dhedhi ndadai ndaitawo zvakati chichitaura uchirespektawo murume wako. Alright. Okay. Izvozvo vazhinji vanenge vari kuzvidzidza zvimwe zvacho zvinongouyawo naturally asi ikoko chake chinozoita kuti mozoita mbiri yekunzi Machawa ukangoona wabata Muchawa zviri pachena kuti chikapo mune muchinzi chikapo kuita sei unenge uchiita sei wababonda kurara pasi murume ari pamusoro isu toisirwa tsono pasapo ukangodzigarira pasapo tsono dzokubaya unofanira kutambira murume iye ari pasi musingadzikisani pasi unenge wakajegera wakasumudza chiuno chako usaka tsono dziri kuiswa apa ndedzekuti ugone kushingirira kuti usaningirike. Saka unozinga kuita sekuchikapa kuita sekungosumudza murume mudenga chete kungosumudza mudenga aiwa pedzisa nyaya yako unozinga wakuita sei uri mudenga imo asi ndiyo chikapa chacho kutamburawo murume uchidai ndipo wangu wasiya zviva kuti unenge wakumutambirira asi unofungidzira here iwewe Lorraine kuti murume kana achigona mukadzi kana achigona izvo zvana chikapa zvinoita kuti murume asabude achienda kunokecha kubhawa kana unokecha vamwe vakadzi kana kukusiyawo bva anoita small house? Mazuva zviri ngoitika munhu wese ari ngozvigona izvi. Kune vamwe vatakambotaura navo kapano pachirungu vachitaura kuti inini ndagara kana ndasingazivi ndakatozodzidza ndatochi ndatova imomo. Vazhinji vakungozvigona izvi. Alright, varume vamunosangana navo kubhawa imini vanotaura here kuti iye akaroora but ari kuuya kwauriwo Lorraine kumba kuine mukadzi chaari kutiza chii muri chinzi vakadzi makafanana? Hanzi chinotize chii? Mumwe anokudza kuti mukadzi wangu anobuda mvura, mumwe mukadzi wangu anogadzira ukadzi wake kupi kuzasi akangota kunge mwana mudiki achata sei achangoberekwa. Saka zvitese hazviite hayo bhebhe zvichokwadi hazvo vanhu varume bhebhe ndopanotipofu nhamba vanongoramba vachiita se achingokufonera achiramba achidzoka right mukadzi wakaenda ukanongobuda mvura kusasi haagadziri chii kusasi chichi. Kana vachita haana kugadzira zvokuti kuri kuramba kuchingoita kunge kwemwana mudiki vari kuedza kutaura kuti kudi haana kudhonza. Alright. Unofanira kudhonza kusvika pasaizi ipi kwayo? Mumwe hatorina kudhonza kutobudikira maningiri majaya haana kutobuda haana kungodaro kutange kwemwana mudiki. Saka mumwe murume haatoita se haatodi. Alright. Saka asi pane zera here rinonzi anofanira kunge akareba zvakadai so kana kuti anofanira kunge achi anozera akatokurisa futi unotongoti kutogara kwandaita kunotogona kutototesa trouser anotobuda mvura hatori ane size. Okay. Une size yakanaka isize chii? Haisati soziva bachoti size chii. Aiwa kwapa maidzidziswa kuchikora handi maiudzwa zvese.
ungozoti apa iwe unotozviona kuti apa zvaita apa zvanomauya nokuti munhu anenge asina chikoro chakakwana kasaka unongochifungidzira kuti zodhonzesa zvokuti atopedzisira aita unge akutosvika umakumbo ndozvatikutaura zvazadza bhuruku haasi kuziva kana kuti arifungidza ndo zvinofadza varume saka achida kutsvaga kuti saka mwero wachona uri papi orit pakudhonza ipapapa unozvidhonza here kuti pana anokudhonza unozvidhonza wega haudhonzi unogona kudhonza any time yeupenyu hwako here chero wakuma30 kana kuti zvinofanira kuita uri mudiki zvokuma30 handizonyatsoziva isu takagadzira kudhara tichiri vadiki but vanhu vakuru vanotanzi unokugadzira uchiri mudiki alright ngatitarisei ramangwana rako pane pauri muri kutaura kuti zvinezvi muri kuenda muchikura handiti ndiwambotaura kudaro saka iwe uri kugadzirira sei kuzokura kwako kwekuti chero ukazoenda patouchline ukada kudamira chero ukapfeka mini chero ukaita sei pamwe vanhu havachakucheuke iwe chii chauri kugadzirira kuti kana nguva iyoyo yakwana usazochienda kutouchline wako ziva kuti inini bheta nditeita izvi nditogadzira kutauka bhizinesi wekuti ndisiyane chinazvo zvechokwadi kukura totoona vamwe matirimomo kukura zvokuti tavana vari kutotambura but anotogezva achienda kubvawo but atoshaya chikafu chokuita se chokudya kana chokutopfeka chezvino haana but akuenda nokuti havachakechwa vakura saka inini nditoita siro kutosiya bhosi kutokura kwataita se kwandatoita panyaya ipapa muri kusanganira nevana vadiki vemazera ekuenda kuchikoro evakomana vanouya kuti Lorraine havaripo hahobho vari kutouya saka munovaitawo se vanouyaati vana vadiki no under 18 unoti hatisi kuda vana vadiki anotouya vana vadiki totodzoti hatide bhosi ukatoonawo zvechokwadi une mwana mudiki unosungwa zvinosungisa zvotosungisa asi kana pasina ari kuona unotambira mari yacho aiwa wezi pane pokutozoenda wotozotadza kuchengeta mhuri wato wamukati wasungirwa pane here pekuti uchikura wakambosangana nemunhu akambokubata ganyabvu zvokuti aiye ari kuda bonde asi iwo hausi kuda yatingati repo hansati wasotambosangana munomborwira varume here kutouchline inansa ndamburwangu asi pane here anombokuti yosiyana nemeni yangu hauizi here kuti iregula yangu varipo haubhu kana vakadzi vevanhu vanouya vachida kuti avairens haubhu ndouya iwe wakambosangana nemurume wemunhu mukadzi wemunhu akambokuinga achiti kusha hanzi chii ndanzwa murume wangu angaziva sei angaudzwawo nevamwe bosi patogara ma6 weka eka pakavana saka anenge vachiudzwawo mumwe anenge achitobhoikanawo kuya kunongochitawo akatotaimirwa arimo kuita kuti zvokutoudzwa akatoonawo achita arimo havanozobvirawo vauya iyo baba vacho vakabva vazoregera vanouya asi amukadzi ndiye akazoregera baba vakazodzoka vachiti chii ndizvo vanopengwa vari kumusiyire chii hatisizivo zveduti anotaura kubva pawakatanga basa irori pamusoro unoti kana kugorera unoti apa ndakambobata mari pakaita shura wakabata mari yakawanda zvakati ne1 day ne1 day $80 yakauya sei kumbari mashort time iri Christmas paso 25 December 2022 mashort time mari yakanga yakakwira yange sina tiopungwe ukamira mumapurazi unongo chingoti vanhu vanonga vachingofaraka zvakatongosiyana kuti 10 uku kanzi 11 kuri kutakurara vanhu vadhakwa kanobva samashort time yemari pashort time $3 tikadivhaidana 8 papakuti varume vangani vavakarara navo same day hazvirwadze here kuita bonde nevarume vakawanda kudaro musi umwe chete zvirwadze kana uchirwadze unenge uchirwara zvirwadze
unonge uchirwara ndiri kutorwara ndinechirwara kuti hana dai ndinichitorwadziwa kuti hapana. Right. Kune vanhu vari kuchiva zvakapfeka zvakanaka wazvitengera nemari yako. Vamwe vanhu vari kunze vari kuchiva kuti dai ndanga ndaitawo saLorraine ndapinda musex worker nyanga asina kana mboroorwa asina kamboita house maid obva ngondoda kupindawo mubasa iroro. Ungamuudze kuti chii nenyaya yekuti uya tatokudzidzisa here kana kuti unoti unomudzidzisa kuti zvatosangana nazvo mubasa ndi zvakazvakanaka? Aiwa, unomudzidzisa kuti aiwa zvatosangana nazvo endi zvechokwadi basa iri. Pamwe pacho imwe inenge iri mhepo inenge ichikutendera, pamwe pacho unonge uchizvida basa rorwadza iri. Rorwadza haungakurudzire mumwe munhu kuti uya aiwa anongouya wega uzvona zvorwadza. Isite tifunga dzakamuri kufara stereki nokuti unoziva kuti kana ndakata ini ndichingofungawo zvangu kana kuti musikana achingofunga anoudza kuti Lorraine arorohwa nevhariety everyday anenge ane nyuwani birthday pacho arorohwa ne6 dzakasiyana siyana atombotsinzwawo dzakasiyana siyana. Aiwa zvorwadza she zvorwadza. Haungakurudzira kuti mwana wako apinde mazviri? Zviti kana hama yangu chaiyo tongori nani tongoita zvandiri kuita ndiri inini chinenge mashaya ndokupai bosi zvorwadza. Kune kurwadza kwazviri kuita izvi tataura here nyaya yekuti ndezvipi zvaungada kutanga iwe watoda zvemabhero chete. Alright, zvimwe zvinhu zvausati wataura muupenyu hwako zvawakasangana nazvo mubasa irori ndezvekuti chii zvinokushungurudza? Handisati ndashungurudzika zvangu. Ini ndotoshungurudzikawo ndichiona wamwe gogo pamwe wakaenzana namai vangu kana nagogo vangu vanenge vangorimo mubhawa imomo tichingomira tachilani imwe chete chiona kuti zvechokwadi ini ndichasvikawo futi chizerere. Ndosaka ndoda kutoritayawo nokukasika. Nokukasika ndasvikawo makore aya. Okay. Vana amai vari mudzimba umo chaungavadzidzisa iwo kuti vaite zvavasiri kuita zvinotizwa nana baba mudzimba vachizouya kutachila ndezvekuti bata zvakanaka nababa kuti baba vakabva kubasa akaneta wakutomushaudha wakuti inini ndakatitambire dhedhe pinda mumba ndotokumura bhutsu ndakutisa mvura kana kugatsika dhishapo ndakutomugezesa. Ndatomubatawo zvakanaka ndoda kudya ndoda chakati nditorero chakati oti munonetsei muchichiwo kusumuka kuenda unotizwa uya kusex worker kwandiri ndokubata zvakanaka. Because iwe kana uri murume womunhu wakatizwa handikubati ndichikudzvinyirira kana kuita tokubata zvakanaka kuti tonyatsotiza unyatsoti kuuya kwandiri. Kuramba uchiuya mazuri. Alright. Tiri kutodzidzawo zvimwe zvinhu ipapo tikuita kuti vari mudzimba ivava vagona kunge vachidzibatisisa. Kuvana vadiki vari kuchikoro izvinezvi vari kuchiva kuti dai ndanga ndiri naLorraine inini kana ndizi inini Lorraine haana kumboroorwa haana kumboramba asi ari kuda kuuya ungamudzidzise mashoko ekuti chii? Handina chandomudzidzisa ndotongomudza kuti mwana wangu kana kuti munin'ina wangu ukuona basa iri rakaoma tsvaga zvimwe zvokuita enda hako kana kuchauzgero kuti ubate zvakanaka kana kutsvaga chimwe chinhu zvokuita. Izvi basa rinoita se rorwadza handimupinzi bosi basa rirorwadza. Aiwa, tinotenda. Pane zvimwe here zvaungada kuteerera zvaungada kuudza vateereri tichivhara chirongwa chedu? Aiwa, ini hapana zvandatongota. Hapana. Zviya wati bhizinesi rauda kuita nderechii? Da kumabhero angu uchipota ndichitengesa marisefa musha. Handiti. Hapana zvimwe zvatingagona kunge tichikudzidzisai basa iri harisi rekuti uti iwewe rakanaka kana kuti ndorifarira kana kuti ndisiye chikoro ndichiuya kuzoita basa irori nekuti ari kutaura Lorraine muri kumunzwa mega kuti ari kuti basa iri rinorwadza
nekudaro hazisi chaunga chiva ivo varimo nekuda kwema circumstances. One ataura kuti haana kunge achienda kuchikoro zvokuti aite basa rakanaka. Chaoskero akambochipinda but chaive nemari shoma yanga isingakwanisawo zvekare kuti amuchengete. Ndopaya patine chitaura kuti aiwa vanhu havazokupinda nekuda asi vari kupinda nekuda kwema circumstances anovafosa kuti zviite, zvichitangira pakuti rudo rwakashayika pakati paamai nini pamwe chete nababa mushure mekunge amai vashaya. Amai nini vakazotanga kuvabata rafu vana vavo ndo vakungochengetwa chete, ivo vakungoramba vachingonetswa nekushungurudzwa pamba ipapo. Izvozvo zvitiri kutodzidzawo kuti veduwe utsinye hwamunoita muri mudzimba muchiitira vamwe vanasikana vakadai iwo uri munhu wechikadzi hazvizivikanwa mangwana iwo watombogara nemurume iye unogona kuzosiyiwa nekuti kune munhu watakabvita naye interview pano vaitaura kuti ndine vana 7 asi murume akazondisiya kana kuti murume akazofa. Unogona kuzopedzisira futi wamuchibasa icho chinokudaro umwe utsinye ngauitwe kana kuti nevarume kwete nokuti vakadzi vaitirana nevana utsinye, especially kana ari a girl child, ari mwanasikana iwo uri munhu wechikadziwo uchaitawo mwanasikana. Unonzwa sei kana achizinga asvitswa pakasvitswa Lorraine kuti baba mari yekuendesa kuchikoro vakanga vainayo asi vaishungurudzwa naamai zvinhu zvinenge zvisina kunaka izvozvo. Tiri kuita chikumbiro zvakare pano paSly Media TV kuti vese vari kunze uko vasina kupinda basa resex work asi ari masingle women vakakwanisa kuendesa vana vavo kuchikoro, tiri kukurudzirai kuti uyai kunotitaure nyaya yenyu tinzwe kuti makazvifambisa sei, nekuti zvinonzi kugara naka hona dzevamwe. Zviri kureva kuti imimiwo mukauya pano mukasikotaura nhoroondo yenyu kuti makakwanisa sei kureiza vana muri mega musina kupinda pasex worker. Iye zvinezvi maapapi neupenyu hwenyu. Mumwe munhu anodzidza, vamwe maamabusiness woman, vamwe mune mabasa akanaka, vamwe makazviendesa kuchikoro. Come and tell the world your story, your rich story. Inogona kuzoita kuti vamwe vanhu vagone kushinga sekushinga kwamakaita, asi kuna kuti kubudirira kwamakaita hamuna machallenges amakasangana nawo asi makasangana nawo. Saka tiri kuti uyai mutaure kuti machallenges aivepo asi ndakaakunda, vana vakaenda kuchikoro, ndakareza vana vangu ndiri a single woman. Nekudaro tinokutendai nekulaika nekufollowa mapages edu kwamuri kuita paSly Media TV paFacebook, paTikTok. Vari kubawo mapages edu, maprograms edu, mavideo vachinokata vachikanda kuTikTok. Aiwa, your time has run out. We are going to report all those pages dzine vanhu vari kutora content yedu vachiisa kumapages kwavo. Vakadaro iye zvinezvi tave kukuripotai. Takambokuregerera chifungidzo kuti muchanyara, takutoona kuti mutenderera mberi nemachanelo mamwe auya manyowani maakutonobawo futi ikoko muchiisa kwenyuko muchingotenga data makagara mumba hamubude. Isusu tisiwo kubuda nemotikari, tisiwo kubuda nepeturu, tisiwo kuripeya motikari, iyi muchingotora makagara mumba. Ayo izvezvi hatichagone kuramba tichikuregererai. Zviri nani kuti mugare maita nekuti tinogona kukuvharisai channel yenyu mushure mekunge mavideos enyu apfuura 3 chete. Akangopfuura 3 ndikaripota 3 iwa channel yako inogona kuvharwa nokuti uri kutora zvinhu zvisiri pamutemo. Zita nozovhesa tafumana chirongwa chinonzi Bishu Lifestyle nepfenyuro inonziyo Sly Media TV. Tinotenda titendawo kundai anga achirekodha program ino uye nekuiedita. Tinokuti rambai muchi like nestudio yedu muri kungonawo taane studio nyowani, hatisisiri patakambenge tiri kare, taakumwe kwatave. Nekudaro vanoda kuitirawo maprograms vachida kuzoitira panapa, uyai titaurirane. Tatenda ngationane mune zvimwe zvirongwa.